Baba, every plan of the enemy must be put to shame. Baba, ndiri kudeclare nyasha, ndiri kudeclare favors rakemaso muupenyu vana venyu Baba, my relationships are Jehovah. Anti-marriage spirit, I stand against it now in the mighty name of Jesus. Ndinotaura Baba, ndinotaura wanano nezita ra Jesu Kristu muupenyu vana venyu Baba, ndiri kutaura wanano. Anti-marriage spirit, I stand as an apostle of Jehovah. I decree and I declare the blessing and the hand of the Lord to be upon their lives. Ndiri kutaura wanano mangwanani ano, ndiri kutaura Baba relationship ine pundutso, ndiri kutaura Baba kutendeka mukati mewanano nezita ra Jesu Kristu weNazareta. Vana venyu ngavarangarirwe, ngavagoneswe mangwanani ano Baba, zita renyu ngarikudzwe ribatwe nehutsvene, nokuti mune Mwari asinganyadzise mutsvene wezvokwadi wakatendeka. Takupai mbiri nekokuremekedzai mangwanani ano Jesu. Wongwai, kudzwai namatwai Baba, nokuti munogona, imi Alpha imi Omega, wekutanga nekupedzisira. Iyemi kana mazarura hakuna ungapfiga, iyemi kana mapfiga hakuna ungazarura, wekutanga nekupedzisira mutsvene wakatendeka, agere pachigaro chenyasha nekusingaperi. Mutsvene kudzwai, wongwai, muromo wangu unopupura kunaka nekugona kwenyu, nokuti makatendeka Baba. Iyemi makatipa mwanakomana wenyu Jesu, kuti ani nani unotenda mari uregere kufa asi uve neupenyu usingaperi. We thank you Lord for the gift of life. We thank you Lord for the remission of sins by the blood of the Lamb that was shed at Calvary. We thank you mighty God for your hand of favor, protection and blessing upon our lives. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Vana venyu ngavarangarirwe mangwanani ano, ngava nekupupura kugona nekunaka kwenyu Mwari, nokuti imi makatendeka, nokuti imi makarurama, nokuti imi munogona, munotida nekutirwira nguva dzose. Namatwai, wongwai, remekedzwai Baba, nokuti mune nyasha. Mutsvene zvoshamisa, muchinda werugare mupuwe upenyu. Every negative voice be silenced in the name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame in the mighty name of Jesus. Vana venyu Baba ngavawanirwe nyasha, mangwanani ano ngavarirwe nemi Baba, kuronga kwakaipa ngakunyadziswe. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced. Every evil altar must catch fire now in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Vana venyu ngavarirwe nemi Baba, nyasha ngadzidirurwe muupenyu wavo, zvavanobata ngazviendeke. Ndinonamata noupenyu watariro John Mudozo nezita ra Jesu Kristu, nyasha ngadzidururwe muupenyu vana venyu Baba, ngavarirwe nenyasha nekugoneswa nemi. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Muchene Baba, ndinonamata noupenyu watatenda budambanuki nezita ra Jesu. Vana venyu zvavanoshuwira nekutsvaka Baba mangwanani ano, ndiri kutaura nyasha. I cancel every plan of the enemy. I speak the mind of God concerning your people and your children. Vana venyu Baba, upenyu hwavo ngauendeke, zvavanoshuwira Baba ngazvizadzikiswe. Every evil altar that has been raised kumusha kwaanobva, every evil altar that is raised kwaanogara Baba, ndiri kutaura the blood that speaks better things than the blood of Abel. Father, in the mighty name of Jesus, masuo ngaazaruke, vana venyu ngavarwirwe, nyasha ngadzibate pamusoro peupenyu hwavo, kuronga kwakaipa kunyadziswe mangwanani ano, muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Baba, ndataura blessing, ndataura ropafadzo, ndataura kuchengetwa, ndataura kugoneswa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we honor you. Glory be unto thy name forever, Lord, because you are worthy. Biriose nekukudzwa zviwe kwamuri, nokuti makanaka makatendeka. Mazviita Mwari wenyasha, mazviita mutsvene anogona. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. A blessed morning to you people. A blessed morning to you people of God. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei. So happy to see you online. Nyasha dzaMwari dziwedzerwe muupenyu hwenyu. Numbers 12, our morning devotion scripture is from the book of Numbers 12. Numbers 12 from verse 9.
So the anger of the Lord was aroused against them, and he departed. And when the cloud departed from above the tabernacle, suddenly Miriam became leprous, as white as snow. Then Aaron turned toward Miriam, and there she was a leper. So Aaron said to Moses, "Oh my Lord, please do not lay this sin on us, in which we have done foolishly, in which we have sinned. Please do not let her be as one dead, whose flesh is half consumed. Then he comes out of his mother's womb." When he comes out of his mother's womb. So Moses cried out unto the Lord, saying, "Please heal her, O God, I pray." Then the Lord said to Moses, "If her father had spit in her face, and she not be shamed, would she not be shamed for 7 days? Let her be shut out of the camp 7 days, and afterward she may be received again." So Miriam was shut out of the camp 7 days, and the people did not journey till Miriam was brought in again. You know what? Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Text yandaverenga pano ine chekuita ne delay. Kunonoka kwevana veIsraeri to reach the promised land kune mafacts akati one day. But one of the facts ndoyandaverenga pano, 7 days people did not move, waiting for Miriam to heal. For 7 days Miriam aine maperembudzi wakaburitswa mutendere nevamwe for 7 days. Bible ndokubva rati, and the people did not journey till Miriam was brought in again. Vanhu havana kufamba kusvika Miriam adzorwa zvakare pakati pavo. Chii chakadzingisa Miriam pakati pevanhu? Anga aita leprosy. Leprosy yakauya sei? Nekuda kwekuti wanga wataura against Moses paanga rora the Ethiopian woman. Along the path, along the journey, Moses wakarora an Ethiopian woman. Aaron and Miriam were not happy about it. Ndokubva vataura zvavakataura against Moses. And the Lord came down in the cloud above the tabernacle. Mwari ndokubva vatora mashoko ekuti, hear my words now. That's Numbers 12, verse 6. Then he said, "Hear now my words. If there is a prophet among you, I, the Lord, make myself known to him in a vision. I speak to him in a dream. Not so with my servant Moses. He is faithful in all my house. I speak with him face to face, even plain, and not in dark sayings. And he sees from the Lord. Why then were you not afraid to speak against my servant Moses?" So nyaya iri pano ndeyekuti Moses waita chinhu chinonyangadza pamberi pehama dzake. They were not happy about it. Ndokubva vataura zvavakataura. And the Lord came down. Mwari vauya ndokubva vatanga kutaura Moses zvaari kwavari. Mwari vanoti Moses pavanhu vese is unique, is different. Munhu ari so humble, ari trustworthy to me. Why were you not afraid to speak against my servant Moses? Nyaya yaitwa naMoses iripo. But Mwari vachitarisa Moses nevanhu vari kutaura against Moses, vari kuti ko sei hana dzenyu dzisina kurova? Why were you not afraid to speak against my servant Moses? Iye Moses pachake wakatosvikawo paakachema-chema akanamatirawo
sister vake Miriam kuti Mwari musarega chinhu chichiitika kwavari, heal her. Zvoreva kuti Moses nehanzvadzi dzake vachirelata sabhudhi nasisi, hapana hapo problem. But Mwari vachitarisa the rank, let me use this word, the rank ya Moses, kana kuti iye Moses zvaari kuna Mwari, ndo zvakadenha kuti Miriam ave nechituko ndokubva ava neleprosi. Leprosi iyoyo ikaita kuti adzingwe mutende for 7 days. And pa 7 days idzodzo Israel did not move, waiting for Miriam to be brought in again. So chimwe chakapa delay pa journey yavana veIsrael is not the enemy, is not the challenge yemafambiro emudesert, but pamuromo pehanzvadzi yaMoses anonzi Miriam paakataura against his own brother. Haasi Moses wakareleasa case kuna Miriam. Moses even prayed for her to get healed. But hepano pane nyaya, the Lord was not happy about it. Quite strange. Haasi Moses ataura chituko kuna hanzvadzi yake Miriam. Asi kuti Mwari havana kufara nekuita kwa Miriam against Moses. So haasi Moses ari kureleasa a case nekuunza delay mukempi yeIsrael. But God was not happy nekutaura kwakaita Miriam against the servant of God and over Moses. The spirit of delay yakauya nekuda kwekuti kuna akataura mashoko against the Lord's servant. The spirit of delay. As Moses ari kureleasa a case to them. So kune zvinhu zvinogona kudelaya muupenyu hwemunhu, kwete nokuti pane vanhu vakakukesa, asi nekuda kwekuti une zvawakataura against the servants of the Lord, whether true or false. Ipapa ndo pane nyaya man. Moses went on to marry an Ethiopian woman. Iro shoko rakataura kumashure kuti do not intermarry with other tribes. So Moses was wrong. Miriam was correct in speaking, yet the Lord was not happy. A very strange story. Miriam zvaari kutaura izvi unogona kuzviwanira scripture. So there are times yekuti you are standing on the scripture, you are telling the truth. But Mwari kana vakutarisa nyaya yacho now, vari kuti, why were you not afraid to speak against my servant Moses? Why were you not afraid to speak against my servant Moses? Say usina kutya kutaura nemuranda wangu Moses. Number one, zvimwe nguva chakapa Miriam kuregera kutya hake. She is the one who took care of Moses ari kuNile River. She is the one who took care of Moses ari kuNile River. Svika mwanasikana waFaro paakauya achida kugeza, basiketi ratorwa rikavhurwa, Moses akaonekwa. Miriam ndiye wakaita run around akataura kuti munoda here ndikutsvakirei anoyamwisa mwana wenyu. So in natural sense, in natural understanding, Miriam was more like a mother to Moses than a sister. She was a big sister. But in terms of the spiritual ranks, pa level yezvinhu zvekuita muna Mwari, ari hanzvadzi, ari the elder sister, akaita take care of Moses. But Mwari vari kuti, why were you not afraid to speak against my servant Moses? I want to show you where the danger is. Miriam munhu akaita take care of Moses. Ndofunga zvikamupa a room or a door yekuti she can say whatever she wants to say kuna Moses. Since ndiye akaita take care, she's more like a mother to him. But Mwari ubva vati, why were you not afraid? So when God selects someone,
kana Mwari vasarudza mumwe munhu, kana Mwari vakufamba nemumwe munhu. David unozvinzwisa ane mukana waakawana against Saul paaidzingirirwa naSaul. Saul apinda mubako. David wakana access yekuenda kuna Saul. Asi David chaakaita Bible note wakacheka the hem of the garment. Haana kuuraya Saul. Kune vakatomi encourage kuti your enemy is now in your hands. Do whatever you want to him. David ndokubva ati, I will not lay my hand upon the anointed of the Lord. I will not lay my hand upon the anointed of the Lord. Remember kuti David anytime yaairidza madhimoni ari ataka Saul achidzingwa nemusic yairidzwa naDavid. But akasvika pakuziva kuti nyange munhu uyu akambopoziswa nedhimoni ndikanoridza madhimoni akaenda. Still he is a rank, he deserves respect and honor. Why? Nokuti Mwari vakambomusarudza akava favorite yaMwari, akatungamirira Israel aine kuzodza nenyasha dzaMwari pamusoro peupenyu hwake. Whether kuzodza kwakaenda pakamboya madhimoni, whether is no longer in the office, whether is after my life, but David uri kuunderstand kuti chakamboita kuti ambova favorite yaMwari, ambosarudzwa, amboita basa. I respect and honor that. Miriam munhu akachengeta Moses kuNile River. Svika Moses anhongwa nemwanasikana waFaro. Miriam, she is more like a mother, she is an elder sister. But musi waakataura against the servant of the Lord, Aurora, an Ethiopian woman, Mwari vakaita mubvunzo wokuti, why were you not afraid to speak against my servant Moses? Whether Miriam are right or are wrong, question yangoti, why were you not afraid to speak against my servant Moses? Izvozvo zvikaita kuti ave neleprosi. Kwete kuva neleprosi bedzi, but zvakaita kuti the whole clan Israel yese yanzi mbomirai kufamba. Timirire Miriam usvika arikava maperembudzi. So after 7 days vanhu ndopa vakazofamba Miriam arikava. So kune chimwe chinhu chinogona kuunza delay muupenyu hwemunhu and away. Uri correct, uri right, chinongedzera zvaunonongedzera. Ende zvichida vari kunongedzera vacho vanobva vava humble to the level yakaitwa naMoses, yekuti even Moses wakatoti, please Lord, heal her. Numbers 12 verse 13. So Moses cried out unto the Lord, saying, please heal her, O God, I pray. Moses wakanamata kuti Miriam aporeswe maperembudzi apere. Mwari vakati, for 7 days achaenda kunze kwemusasa. So there are times yekuti you don't understand kuti case iri kubva papi. Why? Because unewa wakaita zvawakaita ukatara zvawakataura, ene munhu wacho munorelate well, haana kunyanyobatikana nazvo. But the Spirit of the Lord was not happy about it. I'll give you an example. Let's say wakonana pane zvamusina kuwirirana zvichida nemubereki wako, sekuru wako, mbuya wako, gogo wako, tete wako, pahukama, vanhu vakakuchengeta, vanhu vakakurera, kana kuti vanhu verudzi rwekwako, vanhu vakuru mufamily yekwenyu, wakonana nawo pane dzimwe nyaya, hamuna kuwirirana. Mukusawirirana kwenyu havana any case yavataura against your life, but pane case yaunotosuspecta kuti iripo usina mazwi akanza vachitaura against you. Rank kana kuti office yakamira sekudai. Munhu anonzi mubereki, munhu ane power over your life, whether ataura kuti God bless you kana kuti haana, whether ataura case chituko kana kuti haana, but pfungwa yake, moyo wake, mweya wake, zvaunofunga towards you zvafanira nemubereki wako akaridza tsamwa.
uridza tsamwa isaini yekuboy kana yekutsamwa. Izvozvo zvine zvazvinodena mu spirit realm concerning munhu aridzirwa tsamwa. Iwo havana kukuroya. Saka uchizonzwa kuti munhu andakafamba ndikazwa ndakaroyiwa bereki vangu vari kuita zvinhu zvangu zvisafambe. Ichokwadi chinenge chataurwa ipapo, but iri half truth. Ndivo pakuti vakatsamwa, but havana kutsamwa zvekuti vakakukesa, but kutsamwa kwavo kwakabuilda a case in the spirit realm. Tarisa apa uone kuti naMozisi wacho aitirwa zvaaitirwa nehanzvadzi yake. Ari kutoshuwirawo kuti hanzvadzi yake isarware. Lord, please heal her. Muporesei. Akatsamwa panyaya iyi haasi Mozisi. Mwari ndovati, why were you not afraid to speak against my servant? Why were you not afraid to speak against my servant? Okay. Deuteronomy 7 verse 3. Nor shall you take marriages with them. You shall not give your daughter to their son, nor take their daughter for your son. Mwari vachipamirawo kuvana veIsrael, the chosen people, vari kuti you are not allowed to intermarry with other tribes. So standing on the scriptural understanding, Miriam was right. Miriam was right. Shoko riri to be, you are not allowed to intermarry with other tribes. Then Moses ndokubva abreka this statement, ndokubva arora an Ethiopian woman. So Miriam ari right kuti kuti zvamaita izvi mushoko hazvimo. And the Lord came down and said, why were you not afraid? Saka munhu anobva aita question, saka alright, kana vanhu ivava havatsurike here? Kana zvichiunza chituko kuti mukuru waresva ndavhura scripture hazvisi kupindirana, ko kutsamwa kwaMwari kwauya sei against Miriam? Sei kutsamwa kwaMwari kwauya against Miriam? Iye Miriam achitaura zviri pascripture, not to intermarry with other tribes. Moses wabreka chinhu ichocho, warora an Ethiopian woman. And the Lord came down. Miriam ndokubva ava neleprosi. Pane zvatsanangurwa pano zvada kuti tinzwe Mwari vachitaura. Hear now my words. If there is a prophet among you, I, the Lord, make myself known to him in a vision. I speak to him in a dream. Not so with my servant Moses. He is faithful in my house. I speak with him face to face, even plain and not in dark sayings. Why were you not afraid to speak against my servant Moses? Nyaya yese iri kutsanangura the level or the rank ya Moses in the house of God. Kuti iri different, iri above Miriam and Aaron. Vese vari vanhu vaMwari, but uyu ari mu higher office une nyasha dzaainadzo. And I'll give you this understanding. Moses pa era yaaita, he is like a victim of God's message yaruda itwa pass on to people. Ndeipi message that will pass on to people? Ndekuti even Moses, the one who was given the law pa Mount Sinai akaburuka nayo, kana akaibreka, it's just a shadow picture yekuti law awigone, no matter une zvataurwa zvima qualities ese ataurwa naMwari pamusoro pa Moses. Inova self-righteousness, self-purity, kudzikama, kuzvibata kwa Moses kwese. He broke the law yacho. So he is a victim of God's message that will pass on. Just like Prophet Hosea. Prophet Hosea pakunorora goma chaiva chifeve, yanga isiri mind yake. It was a picture ida kudemonstrate kwa naMwari.
parudo rwavo towards Israel, kuti rudzi rwakaIsraeri rwaita sekunge runorarama sechifeve chisina murume mumwe chete, asi Mwari anoramba achidzoka kuna Israeri nekuda kwerudo rwake. So kuroora kwaHosea Goma raiva vhangeri, raiva drama rekuti vanhu vagone kuziva kudzama nekudzika kwakaita rudo rwaMwari towards Israel as a nation. So pane pekuti art, style, message inoitwa pass on, but ichitodemonstratewa nemunhu ari kutoita zvinhu. Hosea paari kuroora Goma chifeve, Mwari vari kuedza kuita pass on a message in a drama. The Bible is full of drama as well. Ndazonzwa mwachito yana vanoparidza vanhu vachiseka achitanga ari kuita drama. Even the Bible pane pekuti people who understand things zvikademonstratewa zvikaillustratewa in a manner yavanogona kunzwa palevel iri nechepasi, zvisiri too high and too spiritual. Mwari vachida kuita pass on a message to the people of Israel, vakatendera a true prophet wavari kushanda naye, Hosea, to marry a prostitute called Goma. Zvekuti vanhu pavakanga vachicomplaina kuna Hosea kuti you are not supposed to do this, Hosea ndopa akatendekera vakati you are doing the same. Mwari anokudai, ndiye akakurorai, ndiye murume wenyu, but munoenda kune vamwe vaMwari. Kunati paitwa pass on a message in form of drama. So Moses is also a victim of God's agenda for people to know. That's why even pa promise yekunzi apinde promised land, haana kupinda. Nekuda kwekuti akanzi taura nedombo paMeriba iye ndokubva arova. In other words, Mwari vari kudemonstrate kuti munhu haagone kupinda mumapromises kuachiva zvinhu zvaMwari by law, because by every law yaunoda kuedza kuexercise nekuita, you make an error or a mistake. Ungangodaro usiri kufornication uri tsotsi, ungangodaro usiri tsotsi but uri munhu anonyepa anotaura makuhwa. So pa 10 ukatadza 1 watadza dzese. So you need the grace of God. So Moses wacho ari kupiwa law, ari kuburuka nayo mugomo, anobreka. Number 1 akaiputsira pasi physically. Number 2 akaiputsa mukuita. So Mwari vari kuedza kudemonstrate kuti it's not by law or by self-righteousness or self-purity kuti ugone kuva right standing in the sight of the Lord. It's all about his grace. So zvaita kuti pamazuva aHosea pave nevamwe vanhu vanogona kufamba nevhangeri vachivhura mascripture vachikondema ufeve nekuramba kudzokera kuri kuita Hosea kuna Goma kuti hazvina umwari. Vanenge vari right pascripture but vari wrong pakuunderstand what God is doing through his servant. That's how dangerous vanhu vaMwari zvavari. Kuti Mwari unogona kuita navo chinhu. SaMwari paari kushanda naSamson, Samson unoti kuvabereki vake, ndaona musikana akanaka kuvaFiristia, endai munonditore ndoda kuroora, help me to go and get her. Vabereki vake vanomutsura vakatsikawo futi pascripture. Washaya here kumba kwaIsraeri? Why are you going for the uncircumcised Philistines? Amuna here vanhu vari right among your own people of Israel. And the Bible not kudi, for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion. I'll read Judges chapter 14 from verse 3. Then his father and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren, or among my people, that you may go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, Get her for me, for she pleases me well. Verse 4, that's but verse 4. The Bible reads now. But his father and mother did not know
that it was of the Lord. So vabereki vari right, standing on the scripture, Deuteronomy 7:3, do not intermarry with other tribes. Vari wrong pakusaziva kuti it was of the Lord, seeking an occasion, not seeking marriage. Nyaya yataurwa na Samson, kuda, rudo. But the mind of God concerning that, he was seeking an occasion to move against the Philistines. Against. Mwari vanoda kutsvaga nzira yekuti Samson agone kurwa nevaFilistia. But panoshandiswa love, rudo, as a trap kuti occasion yacho iitike. So they were right, standing on the scripture. They were wrong pakusaziva what God is planning or is about to do through his servant Samson. So vanhu vanoshanda naMwari vari dangerous pakuti vanogona kuita chinhu chiri controversial chaunogona kutadza kuziva kana kunzwisisa. And uchitoti ukavhura scripture unyatsoona kuti uyo ndo unonyatsoziva havana zvavanoziva, uri kunyatsotsanangura kuti vapotsa apa vapotsa apa vapotsa apa. Yet the man is a victim of God's agenda. So what's the advice concerning this now? Nyaya iripo ndeyekuti tsvaka hukama hwako naMwari. Nyaya dzevamwe vanhu dziregere kuva nyaya dzinokubata pakunamata Mwari. In other words, kachirungu kari simple ndekekuti you mind your own business in the things of the kingdom. Unenge uri right, but unotakura a case uri right, and anokukesa haasiri wautaura against. But Mwari vane mission neagenda nemuranda wavo nezviri kuitika. The Lord came down, and Miriam had leprosy for 7 days. Israel haina kufamba. Say Israel yese yamiswa. Urati kune mamwe madelay mu life anouya nekuda kwecase. Case yaunoshaya kuti yakauya sei because you were right. Una chawakatadza. But nenhau yekuti une nyaya dzawakapinda madziri, trying to prove a point pakungwara nekuda kuziva. People of God, hear me very well. Miriam akatsika pa scripture Deuteronomy 7:3, do not intermarry with other tribes. Are right? But Mwari havana kutsanangura that scripture panyaya iyoyo. Vakati, why were you not afraid to speak against my servant? In other words, uchaona kuti Mwari pavatsanangura zvavatsanangura kuna Miriam, kuti kune vamwe vese ndinotaura mumutauro wakavanda. Vamwe I speak to them through dreams. But with my servant Moses, ndinotaura zviri plain face to face. So which means Moses une chaanenge aona semunhu une nyasha dzekutaura face to face, anoratidzwa naMwari zvinhu zviri plain. Ana Miriam vane zvavasiri kuona nokuti vari muklasi yevanhu vanotaurwa nawo through dreams or through other means. This is all that plain. Amunongana ndunzika zvakanaka bana. Miriam ari muklasi yevanhu vaMwari, but haasi muklasi yaMoses pakuti Moses unotaurwa naye naMwari in a plain way, face to face. So Moses ari kuona reality chisina mashadow. But Miriam, she's also a servant of the Lord, but maonero ake nemanzwiro ake akawanda. That's where the problem is sometimes. Kuti vanhu vese vanenge vari vanhu vaMwari vachiita mafights, but iri nawo yekuti muklasi yemumwe haasi kugona kuona zviri kuonekwa. I need to read again kuti ugone kunzwa the angle where I'm coming from. Numbers 12 verse 6. Hear now my words. If there is a prophet among you,
I, the Lord, make known to him through in a vision. So you can write down vision. I speak to him in a dream. Write down dream. Vision, chiono, dream, chiroto. Not so with my Moses. Not so with my servant Moses. He is faithful in all my house. Murume kunzi is faithful. Ndiye abatwa nemhosva naMiriam panapa. Right. I speak with him face to face. So you can write face to face. I even plainly. Zvakajeka zviri pachena. You can write plainly. Not in dark sayings. So kune vari mukategori yekuti Mwari anotaura nawo, but in dark sayings. So kana vachitaurwa nawo in dark sayings, or in dreams, or in visions, zvoda kuti vanogona kupihwa nyaya inotova the opposite, inoda kuinterpretwa. Kune klasi ya Moses yekuti vanopihwa nyaya iri pachena. Saka uchiona kuti tine vanhu vanogona kuposta vision, prophecies, pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram. God showed me this, and panobaitika actually the opposite. Azviro kuti munhu yaasi munhu waMwari, azviro kuti munhu yaone. Zvirona kuti zvaona azviona in dark sayings, in dreams or visions, zvichitonida futi interpretation. Saka uchiona munhu wese akadaniwa naMwari, maparidziro anosiyana nekuda kwokuti unogoverwa unopiwa sei naMwari. I remember when I started ministering around 2007, ndaita my dreams. Because I was just coming out from the world, ndichibva kumabawa ndichirwara. God gave me a vision. Ndobva ndaenda parengi kuwadzana ndikatanga kuparidza around 2007. So the way I was preaching, because nansiri so munhu anoverenga Bible, ari so prayerful, Mwari vangondipa a vision, ndangoitwa ndapiwa the courage yekunomira pa street kuparidza. So message kuya kwayaita kuti ndiparidze nearly almost every day ndaita my dreams. Muma dreams ndaipiwa a story iri accompanied ne text kana kuti scripture. Ndakazviita for almost 2 to 3 months. Ukaenda kumba wapedza kuparidza manheru ukarara, you get a dream. Une nyaya, unoona vanhu vachitaura vachidionzwa kuti izvi nyaya iyi yakafanana nescripture iyi. Then I moved from that realm. Ndakukwanisa kugara ndichiverenga Bible, ndakukwanisa kugara ndiri a lonely place pandaigara ndiri ndega ndichiverenga Bible, chitsanya uchinamata. Then I moved into the realm yekuti pandinongobata Bible, things will begin to show. Pane zvinotanga kuonekwa, pane zvandinogona kunzwa. Handimirire kurota kuti ndipiwe a story, an example inorelata zvandiri kushumira. It's so automatic in me kuti pandinobata Bible ndichiparidza ndinogona kutonzwa nyaya uku ndiri kuparidza uku ndotonzwa kunzi nyaya yauri kuparidza iyi yakafanana nemunhu. I'll give you an example. There was a time pandai teacher concerning prayer, pakabva pauya a story, a picture, but zvinouya zviri so fast, maybe because unenge uri gifted in that area. Ndakaona picture yewire iri mumuti yakaita in form of a hook. Wire yakahenga pane avocado. That was a picture yekuti somebody wakauya achida kuwana avocado akasungira wire yake pamuti. So time yakaedza kupula avocado riye newire angasina kusungisa pamuti. So paakaedza kupula wire ndo yakabva pamuti wanga akabatira ikasara yakahenga paavo, which is a picture yekuti tine munhu ane request, ane prayer request yakasvika pane zvinhu zvaanoda, but haana the faith, the belief, the strength inoita kuti agone kudhonza avo. Anozvinzwa kuti I'm about to get this thing, I'm so close kuti chinhu chiitike, but sei chisiri kuitika inyaya yekuti pane chashota. Wakabata avo chairo. Prayer yako, you are not praying amiss, is the right prayer,
but it's lacking the faith, the belief to receive. So that's Mark, Mark from 11, 13 to 24. When you pray, believe so that you receive. When you pray, believe that you receive. So you can pray, right, but when the believing is not there, you cannot receive. So you don't receive because you pray, but you receive because you believe when you pray. Maybe it's good to open the scripture as well. So such examples, such pictures now, okay, those are ziri. So kana munhu asina that understanding, asina that gift, anogona kunge arota that vision, otanga kutaura pamusoro pemaavhu iri nyaya yeprayer nekusagona kureceiva zvinhu. So ndiro zvizotanangurwa neshoko raMwari panapa. To some I speak to them in dark sayings, in visions, in dreams, but to my servant Moses ndinotaura naye zviri so plain, zvakajeka, zviri pachena. To my servant Moses ndinotaura zviri pachena, zvakajeka. So you see, there are levels and dimensions and classes. Levels, dimensions, and classes in the things of the Spirit. Right. So that's Mark 11, verse 24. Therefore I say unto you, whatever you ask when you pray, believe that you receive them, then you will have them. So the believing part is the strength in it to accompany the prayer. I'm sure ndakaparidza on this text with believing in dimension in knowledge. Believing kutenda kuti Mwari vanozviita ndokunge uchiziva integrity yaMwari, kururama kwaMwari, kugona kwaMwari. Zvinobva pakudi pakuverenga shoko, pakuva nehukama nawo, kuti ugone kuziva kuvimbika kwakaita Mwari nekutendeka kwawakaita. Ndokunokupa kutrusta nekubelieva kuti zvinoita nokuti Mwari wacho ane simba, zvinoita nokuti ane rudo, zvinoita nokuti anozvigona. That's where the believing comes from. So my classes, some they operate in vision, some in dreams. In the last days I pour out my spirit, sons and daughters who prophesy. But not the elders who will see visions or dreams. These are classes. So Moses une nyaya aoneswa iri plain, but Miriam akaitarisa